Right, tinokuchingamidzai pano paChibanda Media. Zita rangu ndichinzi Director Taps semazuva ese. Nhasi tiri padare pasekuru Musundagore, nyanzvi inozikanwa nenyaya dzematare echivanhu. Nyanzvi inozikanwa nekubatsira matambudziko akasiyana siyana mungava muno muZimbabwe kana kunze kwenyika. Chiregai ndirege kuwanzira mashoko, regai nditi manager vari pakati pedu vamuri kuona vari kurudyi rwangu vakuchingamidzai. Manager, chingamidzana nevanhu. Tinoti makadii mhuri yeZimbabwe, vazukuru vose vasekuru Musundagore vari kunyika dzavari ikoko. Tinoti makadii, tinokukwazisai zvakasimba kuno kusekuru venyu vanofara chaizvo. Muzuva ranhasi tine nyaya yatinayo. Vazhinji vanoda kuziva kuti nhoroondo yasekuru kuti vasvike pavari nhasi vachibatsira zvakambofamba sei. Saka muzuva ranhasi Director Taps vasvika mukati medare redu, asi sekuru ivo vari mukati medare vari kumbobatsira vazukuru. Ndesaka matadza kuvaona varipo pano, asi pazokwanisa kunge pachitorwa muturukiri wavo sekuru vatinavo panapa vanokwanisa kunge vachikutaurirai nhoroondo mafambiro zvakaita kuti sekuru Musundagore vange vachirapa. Saka ndinozidzosera kwavari sekuru vange vachikurukura nemuzukuru wavo Tapiwa Director Taps. Right, manzwa manager vachitaura vakati isusu nhasi seChibanda Media donzvo redu ratafambira nderekuti timbokurukura nemi. Zvimwe ndokekutanga kunzwa idzwi kana zita rekuti sekuru Musundagore, zvimwe kakepiri kana ketatu, asi ungada kuziva kuti nhoroondo yavo yechivanhu vakatangira kupi kuzosvika patiri pano nhasi. Dzanga dziri shungu dzedu dzekuti tikurukure navo mbune, asi vakabatikana vakawandirwa zvimwe navazukuru vari kubatsira, asi tataiwa hatingazvishayi vairi vatatu vekuti kurukure navo vanosanganisira manager vandakagara vari kuruboshwe rwangu, muturukiri wasekuru Musundagore. Sekuru makadii? Mari zvenyu. Tinofara. Chingamidzanai nevazukuru sekuru. Tinokutendai pamusoro penyu mazishe. Nhoroondo yaMusundagore yakatanga 19 ane makore 16. Alright. Ane 16 years. Ndopa akatanga kuita mashiripita ake ari mwana mudiki. Alright, sekuru pandambobvunza inini tisati tasvika pakamera, zvanga zvichinzi pavakatanga kuita matare echivanhu imimi manga mungori muturukiri wavo kusvikira nanhasi. Woshira kuti pavakatanga vachine 16 years kusvika izvezvi vakura kudai manga mungori navo? Ndinavo svikira pakazoita kuti paite nyaya yenyuchi akatanga ane 16 years idzodzo. Alright. Kazhinji kacho ukaona matare achinzi anoturukirwa nevaturukiri vechikuru vakata sevava, anenge ari matare echokwadi. Saka sekuru, regai ndibvunze mumwe mubvunzo zvakare, ndeapi mamwe matambudziko regai ndibate kubva kare sekuru Musundagore avaibatsira avachiri kubatsira kunyangwe nanhasi? Ndekuti mazingi nyaya iripo mabatsiriro ake. Akatanga achiita zvenyuchi zvichifamba, zviri kufamba kusvikira still nanhasi. Nyaya yake iri kufamba, vese vari kurapa, hapana ari kudzokera mumashure, vari kupona. Alright, sekuru Musundagore vakatangira kupi sekuru? Guruve. Alright, Guruve kusaidi kupi? Kwampenyuri. Alright, I think timu rangu rekuGuruve pamakore ari kutaurwa, I think vanoziva nhoroondo kana kuti vekuGuruve vanoziya nhau iri kutaurwa panapa. Rekuti sekuru Musundagore havana kutanga kubatsira, regai titi zvenyuchi nemamwe matambudziko akawanda havana kutanga gore rino kana gore rapera, vane makore zvinonzi vakatanga vachiri mudiki vachine 16 years kuzosvika pavari nhasi vavazonyanya kuita mukurumbira pamakore 5 apfuura, nenyaya yekuti zvimwe pavaibatira matare vari kumusha kune kuri kure nevanhu vazhinji vanowanda, zvimwe kure nesuwo isusu vakomana veindaneti. Sekuru, regai ndikubvunzei mumwe mubvunzo. Kune nhau dzatinombonzwa sekuru Musundagore vaita dzakaita sekunzi pane abatwa Rukawo
nyaya dzeruka vanonyanya kudzifambisa sei sekuru Musundagore? Chipo chakaonekwa chiripo nemadzitateguru ake. Rukawo vanoziva chikudziwa natateguru wacho. Alright. Kune dzimwe nhau sekuru, vazhinji vakanzwa kuti sekuru kana kuti chivanhu matare vakufunga kuti paita urombwa hwekuuraya hama. Sekuru Musundagore vanorombesa here zvepfuma zvemari uye zvinourayisa hama here? Jekeserai vanhu kuti imi nguva zhinji ndimunenge munavo kubva kare kusanganisira vanouya vachitenda sekuru ndimune muchivaona. Pane here vakamborombesa zvemari akaita mari yake akauraya hama kana kuti vanorombesa hawo? Kurombesa vanorombesa mushonga wavo hausiuropa. Vanorombesa munhu wacho kana atetekera maritirwo acho zvinofamba nekugwara razvene. Alright. Osaka unogona kuuyako woromba asi zvisina ropa mukati. Asi kana vakudzoka wechipiri zvinhu zvasiyana manje. Alright. Unenge wazvivhiringira wega. Alright. I think muri kuzvinzwira mega kubva regai titi kuhomwe yasekuru. Vanofamba vari pedyo nasekuru nguva zhinji panenge pachitwa matare ndio muturikiri vandakagara nawo pano nhasi. Sekuru, ndirapi mashoko amungada kusiyira kwazukuru vari kuona vhidhiyo rino, amungada kuvasiyira kusanganisira vari kunze kwenyika kana kuti vari muno muZimbabwe, amungada kuvapakurirawo kuti kuno kuri kubatwa basa nemutoo upi sekuru? Kuno kuri kubatwa basa nemutoo kuti munenge makabatana mese pamwe chete muchiteera zvinhu zvacho nemutemo wazvene, ende zvavanenge vakuratidza nemakaremo vawane zviita nemo unoona zvinhu zvako zvichikufambira zvakanaka. Ndinovimba kuti muri kuzvinzwira muturikiri wasekuru Musundagore vachitaura vachikurukura. Chiregai ndisire nguva ino kuna maneja wasekuru Musundagore vatipewo mashoko avo ekupedzisira maererano nechivanhu, maererano nematare ari kubatwa nasekuru Musundagore. Manager, over to you. Kuvazukuru vasekuru ndinongokurudzira kuti pakubatsirika kwenyu vazukuru kana muchinge mauya kudare munongokwanisa kuteedzera zvataurani sekuru. Musapotse nzira dzavanenge vachikutaurirai kuti zvinhu zvenyu zvifambe negwara vazukuru. Ende ndinochiti kwamuri sekuru vachiri kubatsira vazukuru havasi kumbomira kubatsira variko munzvimbo yekuZimuri Park muadresi yavo iyoyo yamunochiziva makore ese inoti Nichols Diamond Road 6396 ndo pavachiri kubatsira vari sekuru. Hapana chakambochinja vazukuru. Saka ndinoti nayo mashoko handina maziko akawanda, ndinoti kwamuri mese thank you vazukuru. Tinotenda mazvinzwira kubva kuna manager. Ndo vamwe vevanhu vanenge vachifamba pedyo nasekuru Musundagore. Namba dzavo ndo dziri kubuda pazasidzo kana muchida kuzovabatawo matambudziko akasiyana-siyana. Mamwe hatisina kutaura pano anosanganisira vanorwara nezvirwere zvepabonde, anasiki vanosanganisira vanorwara nezvirwere zvepfari, vakabirwa zvakawanda zvimatambudziko ese. Sekuru Musundagore vari kunzi vanobatsira matambudziko akadaro. So ndichikuonekai pano paChibanda Media. Kana kari kekutanga kuona vhidhiyo rino pachannel ino, usakanganwe kusiyawo subscribe kana kubaya pakanzi follow kuti patinokanda zvimwe unoramba uchiona ma-updates. Ndichiti thank you. Oh,